2019 muna June. Muna June, muna January zvikapera muna June. Zvakatora 6 months mumba takaipinda busy. Maiwe. Anditi zvinoshorokangana. Kutanga kwazvo. Ndaiti kandabva kubasa. Ndinoshanda muhurumende. Kandabva kubasa ndiwene handbag yangu zonga ndonzwa kuti unombonochinja mbacha. Ndongogara pasofa ndotisa TV ndakaisa handbag yangu. Pandi ndakangorivara handbag inobva paira. Yonokuturwa ku passage zvakaita passage. Yonokuturwa ku passage. Phone in Maiona itoti. Aiwa ndechawaiona. Haupana kubhegi waingona risisipa. Uyu ndiye aiona zvese zvaitika mumba uyu ndiye aizviona. Okay. Isusu hapana chataimboona. Aiona ndiye aitoziva bhegi rakukandoko passage. Uya mamaona ibhegi renyu riri passage. Saka ndiri kamuzukuru kangu ane 4 years. Saka taifunga kuti kamuzukuru aka ndoka rikutora bhegi kachinokutura because hapana munhu mukuru angaite nyaya yekutora bhegi rangu achinokutura. Otora mamakeup angu ozora zvimafoundation zvimatupi zviya zvimalips oya akazorwa. Zvotonototi mwana uyu ndiye aita kudaro. Pachaishandisa kana bhegi rakandoko passage uko. Foni inenge iri mukati mebhegi inokanda mutoilet. Mumvura yemutoilet mamunoflasha moyo. Yakanda mutoilet ndiye aitozoiona futi kuti foni iri mutoilet. Oibvisa mumvura moyo. Zvakaitika kakakwanda. Pamwe like pasvo zvaitika kana kaviri kana katatu. Izvo zvebhegi zvinokanda passage. Foni inokanda mutoilet. Kana mune mari manje mubhegi muhandbag. Mari handiiona ndiri kavi. Handichaorera zvinhu zvangu zvisindodzosera mbegi. But kana mune mari yacho yaidisappear ma20 pula nema10 pula. Kana mune 50 pula unoiona irimo, 100 pula unoiona irimo. But 20 pula chete kana angari matatu ma20 pula mangani ma10 pula aiwa isaona. Saka mari kangokuturwa paya ma20 pula ma10 aidisappear. Pakudzosera zvinhu mari. Pakutanga ndaitomborwa nemwana. Nditi uri kuba mari yangu. Mari iri kudisappear. Last money yekuti mwedzi wakunopera you are broke, you are sure kuti ndiri mari yakati. Unoona mari isipo. Ndichirwa nemwana uyu zvokuti mwana ndaisatombomfarira. Ndifonera meni zvikuita mwana ini mwana chiyo mutore mwana wako. Mwana ari kuba. Mwana chichema mama ndingakubirei mari handina mbuya kuti waimboba. Zvanzi ndakambenga ndichitora pandisatora ma10 nditora macoin. Indisikazvibhilive ndiani ari kutora ndiwe. Saka pa mari yakudisappear kubhegi achazvinzwisisa. Tungoti mwana. At some point ine mari yatakatomboona yaflashiwa mutoilet yangu apa musoro dai. Ndingati believe kuti mwana uyu ari kutora bhegi achinorasa achisa foni mutoilet. Ari kutora nemari achisa mutoilet. Indizoti kuri mwana ari kutora mari achikanda mutoilet. Zvakatora nguva zvichiitika. Zvinde zvebhegi chete zvipakutanga. And then later zvachinja manje from nyaya yebhegi. Kuti ndizoziva kuti asi mwana. Momusi uyanga auya mukomana ari kuita yefo kuuniversity. Auya pama holidays awaya. Musi wadzokera makusenseni the brother ndiri mwana uyu yani maglass. The brother vanongo 2 mukoma wake. Vachibva muisa mudriver kumisa kurengi. Very early in the morning achinobata the LST bus nosukoma 6. Vaenda. Bhegi handbag amachira bedroom norarauna riri pasi apa. Bhegi rakanoraswa kitchen. Uyu ndiye akanoroona kitchen. Mama bhegi renyu mwarona zvariri. Riri kukitchen kurara zvaraswa zvinhu. Kukitchen renda nani? Ndo pakatanga kuti ndione kuti pane zviri kuitika munomba. Pakatanga ndaiti mwana ari kutora bhegi achinorasa. But anambopinda ndamuona mwana achiritora. Uyu azonditi kukitchen makusenseni. Ava vachiri kurenki vaenda uko. Tikati saka something is going on munomba. There's an invisible creature. Iri kutora bhegi rabviswa nemwana wemfunayo yakara achimuzukuru. Bhegi ratorwa nane pano kanokuturwa kukitchen this time anakuturwa mupassage. Ndo pandakatanga kuona, ndo pandakatanga kufamba. Vamwe nditi enda kwakati kwese kwatanzwa vemvura ava vechechi ava. Zvikatapesera pinda muchivanhu. Waitoona nemvura dzachidzotsodzo masauti ari magombe wakamwaya mumba umu. Zvinochinja. Mwedzi kana wapera wotenga chikafu ndiri kuna kutenga chikafu in bulk. Oisa mufriji kana machizi mayogurt zvevana zvimadrink zvimanyama whatever zvaunotenga mwedzi wapera that very day watenga chikafu. Muchimuka kuseni chikafu chechi chese chabviswa chosanganiswa kana ipoloni yochekwa ikabhichi coke drink fanta tomato sauce everything zvaisivhenganiswa hufu nemakainda wacho sugar hufu rice any chinjakaita powder zvisanganiswa nemvura dzese dzemajuice madrink chese chaunenge watenga fridge inoita empty zvoitwa magomo mukitchen zvakanyorova mamwe drink achidirwa pasi nyama dziya dzichisanganiswa nezvimapowder izvo zvemafulawa uchipinda kukitchen waiwa nehana zvichikafu zvawestika zvakaramba zvichingodaro chikafu chisisakwanisirana kudya mumba zvabuda panyaya yechikafu zvakubva ramba acho
zvakubvisa mbacha maodhropo chedzakapetwa kudai so dzinoturunura mbacha dzoita mahipu. Kana wakuda unopinda mubedroom zvacho hazviiti uripo. Ukangoti bude mumba kana kudzokera muroom unowana zvinhu zvasangana sangana. Kana wagara musitting room uchiwacha TV kudai remote inodisappear unayo hapo unoona isisipo. Disappear kudaro machannels akuchinja ndino subscribe to DSTV. Unoona machannel akuchinja paniswa maIndia. Whatever chamama atasa chinobviswa poiswa maIndia. Kunozi chinhu chichitori munhu ka atichioni maziso chiri mukosei machannels arikuchinja. Chinogara neremote kusvika pachada. Musa inodzora remote chinokutema nayo. Kana chikada chinongogadzikira remote. Chikada chinoisa mudeep freezer. But painenge yaiswa pakawanda remote ya uyu ndiano uyu yaiziwa remote anoya nayo. Wone ndaona remote yange yaiswa mudeep freezer. Wone ndaiswa remote yange yaiswa mumita panze mita wemagetsi. Dzimwe inodzosorwa pachena, dzimwe inovigwa. Zvichingoita zvichidaro. Kusvika tafamba futi, tafamba nekuno kuZimbabwe takatombotenderera zvakanyanya, zvinhu zvisingamboite nani. Tisingazivi kuti chii chiri kuitika mumba. Saka isu takutoti taibata mukadzonza ndinoshanda naye ndiani matokolosi ari kundibira mari. Ndikatobvuma kuti shuwa pamwe shuwa noni mari yangu iri kudisappear bhegi rakakuturwa dai mari inoenda. Uyu mabika tambobvira mubata, not even once. Svika tazoti muna December, muna December, June. After 6 months, ndipo takazoona gogo vakazogona kutibatsira kuti zvimire manje. Nechikafu taisatombotenge takuisa panext door imbe chitiribva pataigara. Kana takubika toenda nechidhishi, totora ufo unoshandisa ipapo. Chingwa toisa ikoko, unotora maspace, amuri kudya ipapo. Kana muchibika ipapo, unochikafu chikasara chorasiwa. Dzimwe chinongotsva chipepa chehufu dai. Upfu yozongoti mwa basi. Zvoita isusu ndine matokolosi andakapfuya saka andipandukira. Zvazvakuita. Uchibika kudai nyama inogona kushota robika nepressure cooker kana wakaivhara haivhuriki zvokumanya but panoitika zvinhu ngati mumwe yakavhurika muri musitting room da tatotobikira musitting room pasina zvinobikirwa kitchen. Unoti uchibika nyama iya pakudzokera kuti unopindura nyama da nyama yashota pamwe unoona mapiece 2 nyama ngoisa mapiece 6 kana 7 imwe imwe yematishu ndeimwe mumuse nyama yanga yashota ibasara nyama shoma chiva ndaendera mberi neshoma iyo yaitova mukoma wake waibika chiva aita zvokudambura iripo yoti munhu isakwani takudya mapureti edu angazara nyama mazipisi mahompe chicken pieces yakabikwa uyu yake yazara uyu yangu yazara uye atinazomboidya tatongosiya takutoidya kusondidzira mapureti mwe musi tichidya kudaro mapureti akuzara majecha chikafu chirimo muri kudya dai chazara majecha unotoona nemaziso mazijecha mupureti yemwe wese moti niyangu yene majecha niyangu yene mazijecha sende lot of send eskomkati amuchatombodya ndati pakasvika toepoint yoti nembacha dzekubasa dzaidamburwa dzemauniform ake kuchikoro rekisaka inonzi chisechewa zvichidamburwa nechigero maketeni akadai maketeni akachekwa magumbezi pachiitika zvakawanda